Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Munoziva pfungwa yekuti saizi imwe inokwana munhu wese pamusoro pekuda kwaMwari zvangofanana nekuti munhu wese anozviita kana achizviita neunozviita. Chii chinoitika paunoenda unotenga hembe itsva? Kana wakaita kunge ini unotarisa mbatya, unoongorora mbatya, unoyera mbatya. Zvimwe zvinhu unofunga kuti chakugara, wochipfeka woona kuti handichifarire zvachose. Kune zvimwe zvinhu zvaunofunga kuti haufarire, asi umwe munhu akakuti uzviedze zvisiri nyore, unoona kuti ndoziva chakandifita wena, ndandingaziva chichandifita. Asi unenge watochena samari. Nguva nenguva ndaienda kunotenga mbatya neshamwari dzangu dzaifunga kuti dzinoziva zvadzinoda nezvadzisingade kupfeka. Asi ndaizama kuvabatsira kupinda mupfungwa itsva nokuti ndakanzwa kunge pane zvimwe zvinhu zvinganake pavari. Uye chokwadi, ukaita kuti vamwe vanhu vazame chimwe chinhu vakati, unoziva, hazvina kuipa. Ngatimboita kunge ndiri kutenga tichazvifananidza kuwana chido chaMwari. Iko zvinhu zvimwe zvinhu hazvinditorere nguva kuti ndizive kuti ichi hachindiitire. Munoti apa? Aiwa, toziva kuti hazvisi zvangu izvi. Iko iyi inoita here iyi? Hamufunge kuti inondigara mushe here iyi? Handifunge vaifunga vachazvipfeka sei, vaita zvekunamira pamatariko. Mirai tione. Chinhu chekutanga chingataurwa nemurume wangu, haungapfeke iyi, inoonesa zvemukati. Amana, itori hondo pese pandinopfeka pese kana Dev aripo. Pamwe changozama iyi tione zvandinofunga apa. Mwari wangu. Mira tione. Aiwa, handifunge kudaro, habodo handifunge kudaro. Munoziva haungambowane kuda kwaMwari kana usingade kuedza zvimwe zvinhu. Unofanira kuziva zvinokugara. Ndakambozama kushanda kunosiyiwa pwere mukereke zvikakona. Ndivimbei, ndaizviziva, vana vacho vaizvizivawo. Zvakaramba kuita. Ndakambozama kushambadza shoko munzira nekuti kereke yandaienda yanga yakakura munzvimbo dzeshoko nekushambadza munzira. Munozivei, ndaizviita. Asi zvaisava zvangu. Zvaingove, zvaisandifadza, zvaindiremera kuita. Zvaisava zvangu. Asi munoziva, ndaiva munhu aikwanisa kuunganidza vanhu. Ndaikwanisa kukurudzira vanhu nekuti ndaive nechipo cheutungamiri, saka ndakafunga. Tiri kufanira kuvapa dzimbo, asi handisi kunovapa ndiri ndega. Ndichatsvaga madzimai akawanda tovapa zviuru zvedzimbo. Ndakazowana chikwata chemadzimai mune chimwe chirimo. Vamwe venyu vanogona kuitondera nyaya iyi. Rose, vataenda kuFenton tikapa dzimbo dzeshoko raMwari kumotikari yese yatakawana. Takadziisa pese pataikwanisa. Ini nechikwata chemadzimai takasvitsa zviuru 4 zvedzimbo dzechitendero. Chirimo ichocho ipapo. Ndakange ndave nekufara neizvozvo. Ndaitevera mwoyo wangu ndichita izvozvo kusvika pakuzodanwa pamberi pevakuru vekereke ndikapopoterwa kuti ndakatanga chinhu ndisina mvumo yavo. Saka munoona kuti dzimwe nguva paunotevera mwoyo wako, Satani anoronga kuti pauye munhu anokupikisa. Asi sezvo ndaibata basa ravo uye ndichienda munzira makuseni emugovera, ndichiita madiro avo, nyangwe ndaizvivenga zvisingandiitire. Asi ndakauchirirwa nevanhu. Asi pandakati nditevere mwoyo wangu, ndikawana michero yakawanda, ndaisapa vanhu zviuru 100 zvedzimbo makuseni emugovera. Asi pandakaita zvandaifunga kuti Mwari vanda kuti ndiite, ndakapinda mutsaona. Muri kundinzwa here? Ndati, muri kundinzwa here?
saka unofanira kuramba uchingoedza zvinhu unoziva. Kana nguva yangu yasvika yekuenda pachivhitivhiti, ndakangoenda pachivhitivhiti zvakadaro. Munofungei? Maya handifunge kudaro. Saka ndakatora vamwe vevashandi vangu. Okay, kuzvibvuma kana kuzviramba, ndaipfeka sutu tsvuku yaive nezvinhu zvakarembera hembe yese. Kare pandaifunga kuti ndine staira, kusimudza ruoko kudai zvaingove shinda. Asi unoziva, pandiri kuzama kusvika nenyaya iyi, zvimwe zvinhu zvakanaka pane imwe mwaka. Handei nayo. Panogona kunge paine zvimwe zvinhu zvauri kuita muupenyu hwako zvinova kuda kwaMwari mumwaka uno, zvinonyatsokugara mumwaka umu, asi hazvizonyatsoite pakapfuura makuri 10 or 20. Zvimwe zvinhu zvinogona kukwana uine 20. Muri kuziva kwandiri kuenda. Zvisingakukwane une 50. Amen. Saka haikona kutya kuzama zvinhu. Iko zvinhu, munoziva, pfungwa yekuti saizi imwe inokwana munhu wese pamusoro pekuda kwaMwari. Asi chokwadi ndechekuti ndinogona kuchizama ichi ndogona kuzviita zvinozonyangadza bvudzi rangu apa munonyanzoziva handiite izvozvo. Asi ngatidai tine tumaoko apa. Munoziva, pfungwa yekuti saizi imwe inokwana munhu wese pamusoro pekuda kwaMwari zvangofanana nekuti munhu wese anozviita kana ndichizviita neunozviita. Handitombofunge kuti inondikwana iyi. Jinja akaipfeka ari nani pane ndiri kukutaurirai. Hauende kunoita chinhu nokuti umwe munhu achiita. Nekuti chinomukwana, handina basa nazvo kuti saizi imwe inokwana munhu wese. Ndinogona kunge ndiri mumwe chete wasingakwani. Havasi vakadzi vevafundisi vese vanofanira kutungamira chikwata chamadzimai kana kuridza piano. Muri kundinzwa? Haleluya. Pachokwadi, havasi vakadzi vevafundisi vose vanofanira kushanda mukereke kana vasingade. Handeitsoni. Handisitokwanisa kana kuirembedza zvakanaka. Saka ndazama. Nhasi muchaita usiku hwese muchingondiseka. Ngachinyatsopinda. Zvino ndakazama kuenda pachivhitivhiti Mwari vasati vandiisa pachivhitivhiti. Ndakatora vamwe vevashandi vangu tikatsvaga imba yekugara mudhorobha muno. Ndakaronga kuti ndiite chirongwa chehurukuro navo. Ndaingovabvunza mibvunzo. Ndakatora madzimai 5 aindishandira. Tikaronga zvigaro zvavo nechigaro changu. Taive nemakamera takakwereta ikoko. Uye taive pane imwe nhepfenyuro. Asi chinhu chakanetsa ndechekuti ndaibvunza mibvunzo asi ndaisavasiya kuti vapindure. Ndaipindura ini. Saka taigarepo awa rese tichidaro. Hapana aiwana mukana wekuti anhu ndisavhara muromo wangu kuti ndipo vamwe mukana. Ndichine dambudziko diki nazvo dzimwe nguva, saka tinotumirwa tsamba tichiti kana Joyce akaita vaenzi anofanira kuvasiya kuti vataure. Asi variko kumashure ikoko vachindidzidzisa. Munozivei? Ndakazama zvinhu zvakawanda. Ndakazama kushambadza shoko munzira, ndikazama kushanda kunochengetwa vana, ndikazama kudzidza kuridza gitari. Ndakazama zvose zvaunogona kufunga. Ndobva ndazozama kudzidzisa. Zvikashanda. Ndobva ndazozama kunyora mabhuku. Wanikwe, ndozvigona futi. Haleluya. Pandakazoiswa naMwari pachivhitivhiti nguva yakwana. Wanikwe hezvo zviri kushanda. Iko zvino tatekeshera pasi rose nemitauro inopfuura 70. Anenge Mwari chete uyu. Ndakazosvika pachinhu chinondishandira. Bhachi rangu randodisisa. Ndinorifarira mani, hari unyane, rakanaka zvachose, rondifita. Unoona kana uri kuita zvinhu zvakakunakira. Iwe unozviziva uye munhu wese anotozviziva. Vamwe vanogona kuita godo asi vanenge vachizviziva. Amen. Handeitsone, rumbidzai Mwari. Hey, ini ndiri kukoniwa kurirongedza futi.
zvinofadza hari unyani. Iko zvino ukaita rombo rekuziva zvinoda kuti uite naMwari, uchatofanira kuzama zvinhu. Unogona kugara muchikepe chako choshota, kana unogona kubuda uzama kufamba pamvura. Vanhu vanozama zvinhu vanombokanganisa. Vanhu vanozama zvinhu dzimwe nguva vanotongeswa nekushoropodzwa. Vanhu vanozama zvinhu ndivo vanozobudirira havo. Ukasazama hauzomboziva zvaunokwanisa kuita. Unofanira kubuda wotonotsvaka. Buda unotsvaka. Zvino Peter akazama kufamba pamvura. Unozivei akazviita. Esther akazama kuenda pamberi pamambo asina kudanwa, asi munozivei mambo vakamutambira. Akazoita mambokadzi, asi unoziva maitiro ake paakaenda pamberi pake. Ndikaparara ndaparara. Munoziva ndofunga kuti tinofanira kuve nemaitiro ekutsanangura. Tinofanira kuti handisi kuzozvimbunyikidza nekusvotwa neupenyu hwangu hwese. Ndichazama nekutora danho uye ndichaziva zvokwanisa kuitwa naMwari kuburikidza mandiri. Ndichatsvaka kuti Mwari vanoda kundiitirei. Munoziva mabasa 16 ndomafarira mhani magwara aya. Hatisi kuzotora nguva ipapo, asi Pauro naSirasi inoti vakaenda kuguta neguta vachiparidza. Pane magwaro 5 pano anondinakidza. Inoti vakazama kupinda muguta iri, Jesu haana kuvabvumidza. Vakaenda kune rimwe guta. Vakazama zvekare kupinda mune rimwe guta. Mweya Mutsvene hauna kuvabvumidza. Vakazoendazve kune iro guta neiro guta. Chandofarira pamusoro pazvo ndechekuti vaiziva kuti vainge vakadanwa kunoparidza. Vakangoenda kunze vakatenga kuenda kubva panzvimbo vachienda pane imwe kuti vaone zvinobuda. Asi unozivei, Pauro aiva mupostori mukuru, asi aisanzwa shoko raMwari zvakanaka. Ndizvozvo dzimwe nguva kuti tinzwe shoko raMwari zvakanaka, tinofanira kubuda totsvaka kuti ruoko rwake ruri pai uye ndepaparusiri. Muri kundinzwa here? Ndati dzimwe nguva nzira yega yatinokwanisa kuona vanhu vachiti ndinoda kunzwa kuna Mwari. Ndikuda kunzwa kubva kuna Mwari. Hausi kuzodzidza kuna Mwari uchingoti taura naMwari. Aiwa, unombofunga kuti zvimwe zvichada, asi wozo hazvina kushanda wena. Unoziva zvimwe zvinhu zvaunoyera zvikuru kwauri. Zvimwe zvinhu zvaunozama kuita zvinogona kukuremera panguva ino. Unogona usati wazvigadzirira. Hauna ruvimbo, unotya nguva dzese, haunzongori kuita basa zvinu. Saka mira kuramba uchisunda nekubaya, tsvaga chinokuitira. Ndiri kukutaurirai kuti kukura kwaunoita ndiko kuchaita kuti uve nebasa nekuti zvawakapfeka zvinonyatsova neutefetefe here. Amen. Ndiri kukutaurirai, ndaipfeka chero nyange chaisandigara chero changa chakanaka. Mukunyatsonteerera here? Unoziva kuti vanhu vazhinji vanofunga zvakanaka kuve pamberi pevanhu. Vanozviita nyange zvisiri izvo zvavari kufanira kunge vachiita. Manje zvinoitisa kamuka kutya uye vogara vachinetseka nguva dzose, havatomboite basa kwaro. Kunaka kwechinhu hakureva kuti ndicho chako. Iye zvino handichachipfeke chinhu nokuti chakanaka, asi nokuti chine utefetefe. Handidi kuti chindibate muchiuno, handidi kuti chindivave, handidi kuti chindimare, handidi chindishupe kumusoro kunoku. Ndakazvikwata tsoka nekupfeka gogo dzine minzwa nezvitsitsino apa ndichifamba pamberi kwemakore nemakore nemakore. Kwete iko zvino mudikani, ndava neshangu dzine utefetefe hwechimbuya uye handinei zvinofungwa nevanhu. Amen. Vasikana ndine ndandi muchiuno manheru anondoti zvinondifadza mani. Ndakapfeka hembe yakareba kuti hapana anoona zviri pasi payo. Uye zvimwe zvinhu zvaunogona kupfeka zvinogona kuva zvidikisa. Mira ndoona apa. Ndambozviona zvakarembera pano apa. Toita sei? Mune mamwe mashoko, vamwe venyu muri kuita zvinhu zvidokosa kwamuri. Mune unyanzvi hunopfuura zvamuri kuita. Handeitioni. Ndati mune unyanzvi hunopfuura zvamuri kuita. Uye munofanira kubuda kunoita zvinhu zvikuru zvinodiwa naMwari kuti muite.
musaite zvinhu, musapfeke zvinhu zvakakurisa, musapfeka zvinhu zvidiki-diki, musapfeka zvinhu zvisina utefe-tefe. Rambai muchiedza kusvikira maona mbatya dzinonyatsokuitirai, wachitandanisa uye naMwari. Handei nazvo, ngatirumbidzei Mwari. Ndine chimwe chinhu pano chandanga ndichiziva kuti hachimbonyanzondigare. Munofungei pano? Handifunge kuti ndicho icho futi. Saka endai kunotsvaga. Vangani venyu vachava neushingi hwekuda kutsvaga zvamakarongerwa naMwari. Iyi ndiyo yandakaona inonakidza. Ngatitarise pana vaKorindo vekutanga chitsauko 28. Da kuti tese tive pakati pekuda kwaMwari maererano neupenyu hwedu. Uye rangarai kuti ndezvemwaka. Tatyaira nepane zvimwe zvivakwa mudhorobha nhasi. Kwandaimboshanda ndichiri kuma20s. Ndiri mabharani wemiripo uye seanochengeta magwaro. Pachokwadi, imwe nguva yekutanga, chero nguva yekutanga, yechipiri yandakaona Dave aishandawo mudhorobha naiye. Uye ndaida chinonditakura kubva kubasa. Saka ndandakumbira mukomana waishanda naye. Aiziziva ndaitsvaka chekunditakura, saka akaudza Dave. Dave anga akambondiona panze pamba yamai vangu akati ndakanaka, iye akabva auya kuzonditora. Zvese zvakaitika padhuze nepano. Asi unoona panguva iyo mupenyu hwangu zvaive zvakandinakira kuita mubharani wemiripo nekuita muchengeti wemagwaro. Asi nhasi hazvingambondigare. Saka usatye kuchinja kana mwaka muupenyu hwako ukachinja. Unoziva ndakaudza vanhu kuti zvinhu zvizhinji mishumiro yedu yakachinja uye zvicharamba zvingochinja. Dzimwe nguva vanouya nepfungwa dzavo kwandiri vachiti unofungei nekusiya ichi, unofungei neicho. Munoziva mafungiro angu akamira sepanguva ino. Handina urorwa kune umwe munhu kunze kwaJesu naDave. Asi unoziva hapana chandiri kuita chandinofanira kuramba ndichiita upenyu hwangu hwose. Nepamusana pekuti ndaichiita kwemakore akati kuti. Kana chisina kunaka, handichachiita zvekare. Nekuti ndiri kuda kuzadzwa kwekuda kwaMwari muupenyu hwangu ndisati ndabva pasi pano. Nguva zhinji kana wave kuda kutanga chinhu chitsva, unofanira kusiya chinhu chekare. Nguva zhinji zvinonetsa kusiya zvinhu zvekare. Handei vamwe venyu muri kushupikana nezvinhu zvekare, asi izvozvi ndiri kuMwari vakaneta nazvo karesa. Kana hachirava nemakore 10 mutemo unoti chimira kuramba uchirisundira muchikomo uribvise pajokwi. Vangani venyu vanokwanisa kuziva kana kuzodzoka Mwari kusiri pane chimwe chinhu? Alright. Kana Mwari asiri machiri, newo haufaniri kuve machiri. Munoziva Dhavhidhi aida kuvakira Mwari temberi yeareka, senzvimbo yekuzorora kwaMwari. Uye aiva nechokwadi kuti ndizvo zvaifanira kuita. Zvekuti akatanga kutora mari nezvipo kune vanhu. Saka akanga ave nendarama nesirivha nezvimwe zvose zvaidiwa kuti avake temberi. Zvino Mwari akabva ati, bodo, handidi kuti iwe uite izvozvo. Asi honai apa, ndofunga kuti pakagonekwa. Zvino mambo Dhavhidhi akasimuka ndokuti, ndinzwei hama dzangu nevanhu vangu. Ini mbune ndinoda kuvaka imba yekuzorora yeareka yechibvumirano chaMwari, sechitsiko chaMwari. Uye ini ndava nemidziyo yekuvakisa chivakwa. Saka akanzwa zvakanaka, akaenda akanozama kuzviita. Asi Mwari akati kwandiri, iwe haufaniri kuvakira zita rangu imba, nokuti uri munhu wokurwa wakateura ropa. Ipapo ini ndabva ndafunga kuti handifunge kuti ndichakwanisa kuita chinhu nekuti ndanga ndiri munhu akaipa. Asi kaJehovha Mwari wemaIsraeri akandisadza pamberi peimba yababa vangu kuti ndiite mambo wevaIsraeri. Inozoenderera pamberi achitaura zvimwe zvinhu. Asi apa pakakosha. Mwari akati haukwanise kundivakira imba. Izvozvo haukwanise, asi unogona kuita mambo. Asi zvese ari vatasakwanisa kuita chero chaingova chikonzera chaMwari nekuti aive ane ropa mumaoko. Zvaisamutasisa kuita mambo, asi aisakwanisa kuvaka imba yekuti areka izorore. Saka nyange Mwari akakuti haukwanisa kuita ichi, hazvirevi kuti haukwanisa kuita icho. Ini ndinofunga kuti chinhu chikurusa kuita mambo. Kana dai ndiri ini ndaiti, Mwari wangu, kana ndisingakwanisa kuvaka imba yako ndingaita sei mambo? Saka tinofanira kungotevera utungamiri hwaMwari. Amen. Ndakambozama kuita sekretari wamufundisi wangu imwe nguva hazvinomboshanda. Naizvozvo ari pano nhasi mufundisi Shelton.
ndaive mukereke ravo kwemakore mazhinji ndikazama kuita sekretari wavo ndikadzingwa basa kupera kwezuva. Ungadii? Sezvandamboreva ndakazovhura muromo kuti ndidzidzise zvikashanda tiri pano. Horaiti yezvino. Chimwe chinhu chandiri kuda kutaura newe. Manheru anokuita. Hushingi hwekururamba wakabatirira. Nekusasiya uye nekusaramwa. Uye Mwari vakandipa muenzaniso wakanaka. Unoziva ukaenda kunotenga puzuru. Vangani venyu vakambobatanidza pazuru? Eho, zviri kuita kunge munhu wese ari pano. Vangani venyu vakaramwa nekuti vakashaya chidimbu kusvika pakunetsa kutsvaga kachidimbu kacho vakazodzamara varamwa. Vakakanganwa. Ehoi. Asi kazhinji unotenga pazuru nekuti unofunga mufananidzo wakanaka. Pabhokisi. Asi hauzive paunoona mufananidzo iwoyo kuti zvatora chinyi kuti ubatanidze. Handei nayo. Pandakateerera chidzidzo changu chekutanga ipapo taishandisa makaseti. Chiratidzo chakabva chauya kwandiri. Uchaenda pasi rose uchidzidzisa chitendero. Uchashandura upenyu pasi rose. Ini ndikati eka mufananidzo wakanaka. Hey, asi manje paunosvika nawo pamba. Baba vangu imi pai pandasvipinza apa. Ndizvo zvidimbu zvirimo muzviroto zvako mudikani. Handei mune vanhu here mumba munomu? Handei. Ya, munondoona pano nhasi vanhu muchiutira nekushamisa muchiti yowe. Maivepi pandainhonga makumbo emagakanje pasi kumabiko pandaishumira wakanaka kuvanhu 10 muSt. Louis kwemakore 3 akatevedzana. Unoziva iyi pazuru. Ine denga rakazara. Uye nakazara huswa. Handizive hangu iwe asi ini ndakaneta kubatanidza denga mupenyu hwangu pane kunge ndishamarira kusvika ndadambuka musoro. Vangani venyu vari kuziva zvandiri kureva apa? Zvichireva kuti uri kuita chinhu chimwe chete. Nezvakare. Uye haudi kuchisiya nekuti ndipo pese paunapo. Asi uri kufunga kuti dai ndikazviita zvekare. Shuwa ndinodzura bvudzi rangu nemidzi yaro. Pana ari kundinzwa here munomu? Lisa, uri kundinzwa here? Uri kuzvinzwa here zvemene? Ko iwe Kristu uri kuzvibata, uri kuzvinzwisisa here? Tiri tese. Uchazoda kushandisa muenzaniso wangu wepazuru kune imwe nzvimbo. Chaitaura umbo here? Wataudza ni kuti nditsvagirewo pazuru. Rega ndikutaura ndikwanise kuzvichengeta zvinhu izvi hazvina kunaka. Moziva nguva zhinji tinotanga nekutsvaga makona mana. Haanetse. Tochizobatanidza mutumbi. Chinozoitika manje paunonzwa kuti pane chidimbu chakarasika. Vamwe venyu muri panzvimbo yakadaro iko zvino makabatanidza chidimbu chepazuru. Asi pane chiri kushayikwa. Uye mava nechokwadi mugadzirana uchiisa mubhokisi. Handei. Ndofunga Mwari akatikanganwa chidimbu ichocho. Munoziva kuti pamwe chidimbu ichocho chinhu chausingade chiite. Pamwe chidimbu chauri kushaya mumwe munhu arifanira kubatsira. Vanhu vairi chete vazvibata izvi. Munoziva pamwe ndiri kuda kubatanidza pazuri ndega hangu kuitira kuti kana ndapedza ndozoti honai zvandaita. Asi pamwe Mwari ari kuti hauzikwanisa izvo sina ini. Unofanira kutanga wandiisa ini pazvinhu zvese zvaunoita. Uye unofanira kutanga wandirumbidza. Mira kuzama kuzviita wega. Handei haukwanise kuzvishandura. Unofanira kusiyira Mwari vakuitire. Haukwanise kushandura munhu wakaroorwa naye. Chinogona kuve chiri chishuviro chako. Asi mira ndikuudze kuti Mwari ndiye ega anokwanisa kuchinja munhu. Amen. Handei. Tose tine zvishuviro, zviroto, zvitarisiro neurongwa neminamato.
zvimwe chiroto chako chishuviro chako hachishe kushumira shoko pasi rose. Pamwe handicho, zvimwe uri kuda kungochenesa mba yako nekubuda muzvikwereti. Handizive. Pamwe unoda kuti murume wako agere bvudzi kana kuti unoda kuonda, handizive chaizvo zvaunoda. Nyaya yangu iri pakuti zviroto zvinobudirira kubudikidzira nebhizinesi nekushanda nezvinorwadza. Unamata womirira, wonamata womirira, wonamata womirira. Kubudikira mukutenda netariro tinowana zvivimbiso zvaMwari. Kune zvizhinji zvidimbu kupazuru yeupenyu hwedu. Asi zvinhu zvese zvinoshanda pamwe chete kuti zvinake. Zvinhu zvese zviri kuitika muupenyu hwako izvezvi ukavimba naMwari nekutenda maari. Hana basa nazvo kuti chii zvinogona kubuda mushe, asi kwete zvisati zvabatana nezvimwe zvinhu zvichiri munzira zvausiri kutomboziva nezvazvo. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.